pombera maronda ake omupfekedza the robe yake. Nyaya inondifadza ndeyekuti kana munhu achinge asangana naJesu anofanira kusara aita zvakanaka. Zvikanzi muchinda uyu akamubetsera akamupombera maronda, zvikanzi ukateerera zvakanaka, zvikanzi akamutora kwakumuisa pabhiza rake kwakutanga kuenda naye. Nyaya inondifadza ndeyekuti kana Jesu amuupenyu hwako haugone kuramba wakatakura mutoro wako. Zvikanzi kana Jesu apinda muupenyu hwako, mutoro yako yese ndiye anoitakura. Kunyange iwewe wacho uchiremerwa neupenyu hwako, iwewe wacho zvikanzi ndio unoiswa pamusoro pembongoro. Zvikanzi Jesu pa muchinda uyu, the good Samaritan, paanoisa muchinda uyu, zvikanzi anomisa pabhiza rake. Zvikanzi amisa pabhiza rake, iye ndiye anotenga kufamba netsoka, otenga kumutungamirira vakananga kuini. Zvikanzi I can imagine tiri paini vanhu vachitarisa munhu aibva nemuchinda uyu vachiuya kuini vachifamba towards the inn. Ndiri kuona vanhu vachitaura kuti pana master vari pamusoro pebhiza vakatungamirirwa neservant akanga ari kuuya to an inn. Pana master aripo ari kuuya kunoku, ngatigadzirirei. But little did they know kuti the servant ndio akanga aripo, the master was leading. This is an example yatinoratidzwa naJesu kuti kana achinge apinda mukati meupenyu hwedu tinofanira kuzvihambula tozviisa pasi sekuzvihambula kwakaita muchinda uyu. Zvikanzi akazvidzikisa pasi, iye Jesu akaenda pasi panhu panogona kuti kuwadzisa. Zvikanzi paikuwadzisa vanhu iye ndo paakaenda, panhu pairwadza kufamba ndo paakatanga kufamba, akaisa munhu airemerwa pamusoro pebhiza. Vakomana vachiona, vakomana vachiswedera vanoti the master ari kutungamirirwa neservant. But pavakasvika vakazoona kuti the master was leading the servant. The servant akanga aitirwa nyasha, the servant akanga awanirwa ngoni, atakurwa pamusoro pebhiza. Zvinova iwe neni muKristu nhasi kuti tawanirwa ngoni naIshe Jesu Kristu. Pese patichapondwa mukati menzirai, paanosangana nesu, I guarantee you kuti achakutakurai. Achatakura zvese zviri kukuremerai. Kana chiri chii chiri kunetsa mukati meupenyu hwenyu, I guarantee you kuti muchinda wandiri kutsanangura nezvake anonzi Jesu Kristu, zvikanzi anosiya akutakurira zvose, wasara usisina luggage. Zvikanzi pavanosvika anoti rapai muchinda uyu, zvikanzi anovapa mari. Ukakonveta mari yakavapa mukati mezuva ranhasi anovasira 3000 US. Avasira 3000 US, zvikanzi anoti rapai muchinda uyu, but sarai muchimuitira zvekare. Sarai muchimuitira. Pandinodzoka ndichakuripirai kupfuurikidza apa. Zvoreva kuti muchinda uyu ukasangana naye achadzoka kuzotora avo vanenge vakagona kumirira, avo vanenge vakarapika vari paThe Inn. Musabuda paThe Inn. paThe Inn ndo pamunochengeteka. Pane protection yese, munogona kuprotectwa ipapo. Ndiri kuti kudii mukati meino nguva yezuva ranhasi? Ndiri kuti matsotsi ariko, diablos ariko, and it's very certain kuti ari ready kuponda mumwe nemumwe ari kuda kubuda achibva Jerusalema akananga Jericho. But kana zvinge zvaitika kuti wapondwa nadiablos, make sure kuti panosvika the good Samaritan you are ready to be helped, nekuti iye aripo pako kubetserai. Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akukomborerei apo patichaenderera mberi mukurarama upenyu hwedu, kuti Mwari atichengetedze kuti apo paJesu paachauya kuzotora pombera maronda ake omupfekedza the robe yake. Nyaya inondifadza ndeyekuti kana